Damina papirida ramamuta. Yesu vanitanga varande zvokwadi. Ndikanyimbanisa basa remhuri. Marave mubatsiri wangu. Pamusoro yechangamiri, pamusoro yechipfuva. Ini ndinonzi Leonard Chinguru. Musi wechipiri sondo rapera izvi. Tichiviga mudzimai wangu kuchipira majaha. Emerson Kwevu akabatwa achishereketa paguva remudzimai wangu. Akamubata muzukuru wangu. Wakaona mawitness angu mairi nevamwe vanhu venharaunda. Nyaya yakafamba sekudaiwo. Emerson Kwevu akapinda muguva remudzimai wangu aine huswa hwanga hwakati rebei. Apinda nehuswa hwakati rebei muguva remudzimai wangu. Pakuvhara paya panonzi kugadzirirwa kuti pachitsvete maruva. Emerson akabudisa huswa huya hwanga huri muhomwe make akatanga kuhutyora paguva. Ndipo pakawa nemubvunzo kuti munhu uyu tichishanda muguva umu angaine huswa hwake uhu. Taakupedza basa akutyora huswa zviri kufamba sei. Madimba acho aityora ndeaya. Asi chakaitika paaityora manje vanhu vakaona setsanga. Ndofunga kana muri kure mukatarisa huswa uhu munoona sei setsanga. Saka atyora muzukuru wangu ndiye akamubata. Chii chauri kuita? Uyu ndobva aisa manhika ayaya muhomwe. Mapisa akaya. Uyu ndiye akati. Inini ndandiri kure nezvaitika ndinozviona nemaziso angu. Ndakazozwa nyaya yekuti bonde tsanga kuita sei. Uyu ndobva uya. Asi kuti pane munhu ari kushereketa. Munhu wacho ndiani? Ndakamubvunza. Uyu haana kuda kunditaurira. Ndakamurova chibhakera muzukuru wangu. Kuti iwewe unouya nenyaya yakakura kudai ndokubvunza kuti ndiani ari kuita izvo uri kutaura. Ndobva atoona kuti pano pashata. Ndobva anongedza Kwevu anongedzwa. Ndakaenda panhangwevu. Ane foshoro yanga akabata. Ndikasvika ndikati Kwevu ndipe foshoro. Akada kuramba naye ndobva ndabvuta foshoro. Ndobva ndaisa apa. Iye kwakuda kutiza. Pakuda kutiza paya pandakamubata panapa kuti hapana kwauri kuenda. Kumashure uku ndobva kwabva chauka chevanhu. Hameno ndakapupiwa ndare nani ndakadini ndakamubata. Pakazoita kakutsikana ipapo tikanyaradzwa tikadini. Tikasara tichipedzisa dare redu redu. Uyu nekuti kumba kwake anogara nen'anga nemaprofita. Ndakava nekakuvhunduka manje kuti anouya achiita zvinhu izvi paguva remudzimai wangu sei iye achigara nemaprofita kumba kwake. Takazosara hedu tichipedzisa basa redu. Nyamba munhu yatomhanya kwasabhuku nekumapurisa. Kuvhunduka chati kwake. Hameno zvakasvika akataurira sabhuku. Inini kuma66 ndakazonzwa foni yavo yazvikanza pane kutadza kwaitika kupi kumakuva huyai kuno. Ndikaenda kwasabhuku. Sabhuku akanditsanangurira kuti zvaitika kumakuva zvaisafanoka zvadini zvaitika ba. Saka unori pambudzi. Mbudzi inoita $25 to 30. Inda ndafambawo ne$25. Ndikati ndine $25. Ndikanzi ngaiuye. Ndobva ndaripa. Asi uyu akanga achishereketa paguva uyu handisi kuziva kuti ane here zvakadini zvakaripiswa. Taripa kudaro paya. Pakuda kuenda zvikanzi asi nyaya isati yadini yapera. Mukomana azobatwa makuva uyo apindura udini kuripo. Ndikatati ari kuda chii? Ndikanzi ati ndoda $250 US.
okay, kuti tione mudzi wenyaya yedu ndakatumana mukoma wangu kwaSabhuku ne250 USD ndikati endai munomupe pamberi paSabhuku, asi asati atambira nyaya iyi ngaione zvadini zvaitika. Emerson akanyora zvakaitika, ini ndandisipo. Ndobva ndazopuhwa statement iya yaanga anyora. Ndakaverenga statement, handina kuona pandini mutsvai. Kana kuti Sabhuku wakafunga sei kuti ndinofanira kupa munhu uyu 250 tisina kugadzikwa kana dareba. Kungoteerera munhu wani wototi mupe 250 inokuti tineswa naye. Ndobva ndaenda kumapurisa manje, ndandichida kumhangara mukomana uyu kumapurisa. Ndikanzi aiwa, iwe watouya kuno kuri musungu. Uyu akamhangara uyu kumapurisa, utori nedhoketi riri papi? Riri panapa. Asi mbevhu uyu akanga arova manje Sabhuku nenjere dzekuseri kwatsuro. Konyepera Sabhuku kuti ndaenda kumapurisa asi handina kusungisa munhu ba, ndakuenda koti mapurisa mundoono, ndakanganisirana nevanhu vekwachihururu, pamwe achazouya nevazukuru wake achidini, achindirova. Kuda nemashoko iwowawa pakaita kakukuruka Sabhuku. Danga akataurawo kuti ndamhangara manyaya kumapurisa munhu ngasungwe musungwa. Handifungi kuti Sabhuku aibhadharisa 250 iya. Asi akasvika akadini, akachinjinura nyaya yake. Ndakamira panapa kusvika zuro kuma1 ndiri musungu. Unless iye akanobvisa nyaya iyoyo kumapurisa nezuro masikati kusvika time yatiri inoi. Panyaya yandataura ndaikumbira kuti tiongororwewo nyaya yekuti munhu anoshanda nehuswa wozougura kuita madimbu aida kudii chaiko. Mobva mandivhenekerawo kuti 250 yaakagamuchira iyi ane kodzero here yekutora 250 iyoyo? Kana asina kodzero, andidzorere mari yangu. Panguva yakabuda kugumi pamba ndakubva kuenda kumapoto
Ndakadayidzwa zvikazibatsire kudzikisangura adhamu ari kunyika. Ndikasara ndina chiudisi chidzikisangura iyo. Ndikazofamba kubva ipapo kuenda kumakuva. Nangwa ndakaita kuti ndifambe kuenda kumakuva, vanhu vaenda kare inyanga uye foshora inoenda kare ndasiyana. Ndakamubvunza chiudisi kuti chaenda here? Ndakati ngatiende. Ndasiya foshora inofanira kudzokera. Ndakasvika pakusvike munamati ndodzikisa bhokisi. Ndiri patambo ndaibvunza munaya pasita vachisa munamati. Ndakasvika kubva ndamira. Kumwe nemakuva. Wachipedza kuisa munamati ndakafamba kubva pene ndakapira kuenda kumabvazuva kwegomba. Ndongoramira ndiro ari maswera tenga. Vandatomira ipapo. Gomba rakafusirwa rese kusvika wachipedza kufusira. Mukomana ndakaramira raibata osikuona kuti gomba rakupira. Ndichise miti yamakono. Ndinga ndisi. Vandaraita kugura miduka yamu4. Yadamaka gomba apa neapa neapa. Vandatomira. Ndizobva wanda vachironge matombo vandakanga varonga matombo. Ndakaronga matombo tikapita tikaisa kongireti. Tiri pakuisa kongireti ndinakandidaidzira wemaruwa wazukuru uyamise maruwa. Ndakabata foshora yangu ndikaona ndikati foshora yangu achipedza. Ndivakachera kagomba renge foshora ndikatiisa mugomba wozoisa dombo mukati tisaine nenhepo. Ndiri kudaro ndopakauya zazvikuru vanonga foshora. Ndakati handiyatike soti ndikaiti ndikazayo ndoda iwe atobata foshora nehembe yangu kudai. Ndakakonanaka here hambai pasaidi. Ndosvika pasaidi ndingatondibata fora. Ndikukuuraya. Ndakutokuurayira pano. Mhaka yangu ndeye tikanzwa isa tsanga yangu ngomwe ndokabhodheri ndikazvamo. Ndino gomwe dzangu nhendine zvoti. Gomwe dzangu ndinodzira pano. Tora kana ndine inezvo. Munhu atondara atotoisa mugomwe. Ndakati munhu atongaona. Ndobe ndakatagurwa makomba ndandonzerwa pasi. Pachirungu vandigiya vanhu. Ndovabata vanhu. Hata musati ari kusadari. Ndabva ipapo handina kubva vanhu vachipo. Ndakatomira. Ndamira sachizunga wakatoya pandiro kuti kwangu zvadini ngandozvidariwei. Ndikansaka wadini kuenda kumba ndikati ndendimba kumba. Sekuti inini kuzi ndinetsanga. Ndikabuda panapa ndikaenda kumba nendaenda netsanga yavanhu. Otherwise vanopedza kuisa speech vanhu vachiti vakatsanga yavo. Asi vakapedza vakapinda moti vakadini hapo vakaenda. Ndibva ndatora mukomana ndinaye ndikati nditorerawo foshora yangu nefoni neheti nepushi yangu inge yasara. Kubva ndabva ipapo ndibva ndaenda kwasabu. Ndikati sabu gomwe ndosangana nayo. Nauri ndazvida zvazvoya bondini. Ndichida kuti nditaure nawo ndakadaro. Saka ndizwa kuti zvakamira. Tikanzi zvawauro wabva hauna kurwadziwa. Ndakabati wandigiya pambapa. Sokangu karo. Ndikasaka unofanira kuti ndienda pakiriniki zvanzi no. Kana iri yekurohwa haisi ripoti inoyaje nekukiriniki. Enda pamapurisa ozoendesa mberi mapurisa. Ndopinda ndaenda pamapurisa. Ndasvitsa nyaya yemapurisa. Ndikazvida kuti timusunge. Muda kutaurirana here kana muda kuti asii. No. Ina handisori mumusungi. Toda kuti titaurirane. Pakatumwa mapurisa mairi akatumwa. Kuzi ndai mumudai. Motei vakatipfuura pamberi apo vakati yauya. Asi pia akazobva kuingepe yakangofurira. Ikati zvaenda yezvandichazivi zvadini. Tinoenda kubvunza vakomana vangu ndendinovari kumagrosa. Moti yabvawo kuyadini kusvika dziya dzikauzwa. Ndobva ndakazvinaya nemapurisa adini navo enda wobva waenda kuhospital. Wobva kuti hauna parasitiki here kuitira kuti uzorapwe nekubhadhara. Ndobva ndakazvara. Ndobva ndamuka makusena. Ndobva ndaenda kukiriniki. Tikanzi atiri atuba nyaya yako panapa. Ndikupozwa kudai. Imwe ndaivo kuexi. Worapirwa. Ndobva ndadzoka kumba. Mangwana acho ndamukira kuenda kuexi. Ndasvika ndobva ndabhadhara mari yangu pareception. Ndakuexi ndonda $20. Era $20 handii. Ndatofonera muzukuru wangu ariko. Ndipo $20 shamani. Pane nyaya yekunongwetera kuti ndibhadhare. Ndasekundo. Vandafonera Spain.
akati haandokupa yeni basa kaenda kukora. Akazouya kuma 10 past 4 ndopakaenda ndizama ndichipinda mukati ndazitapara madabuda kandatipa ndazokomba mangwana acho ndipanamuka ndichidzokera futi ndoenda ndasvika kubhadha exit ndandati kwa exit kana hapana chitaona zviri kumodii yano zviri kurwadza because wasabhuku mwaenda musiri for munhu sekugoro inini wakaenda musiri for munhu nemapana wasabhuku wakaenda kangani wakaenda kawandei pasabhuku wakaenda musi wafamunhu wakaenda musi musi wachaiwa wakusati pasabhuku china waposa waudzoka kupasabhuku anodzoka kai pandakazodzoka i 250 yakazo mira inozoitwa pasi pandakazodzoka ndidzoke pasabhuku ndakatumirwa mupurisa wasabhuku ndatokazoka ndatumirwa mupurisa wasabhuku kwakuya titaura ndichisvika pasabhuku ndakanzi wabuda wati ndine mapepa endikumhanyisa ndopende kutaura hapana chakaitwa ndakabvuna moto kechitatu ndichitumirwa mupurisa wasabhuku ndopandakataura kuti vanzi iwewe toda kuti titaurirane hawi tataurirana wotaura kuti uri kudei ketani hazina kuiva ndinga yagari namaisabhuku keta wanga ndibatika ndakabwaiva nditi unoona ngeta orit ngandipautusi noti mari yedu inyanyodapo ngekoyako 250 yako wakaenda kujezi ura wakakura kwa chii because tax yake sana in case inangoja in case nikuti ningetinali munhu pakaita nyaya yasauti obva paitwa chinonzi grievous body harm tph and the first requirement yekuti munhu unoenda kumapurisa obva wakupa tsamba obva waenda kupiwa chimedical report whatever zvaunozopiwa nechii zvese zvinopiwa as compensation based on the medical report and saiwo unotoenda kuclinika una medical report via the medical report it's a medical report and the medical report doing your medical report inenge iri pafomu rosairwa nadokta usabori kufarasha
Sacramento walikuja Hapana mambo. Kana yuko sumaye na wengine zinakuja brand spot. Nige mkujira. wakakujua tu vitu Anza enda kwa watu. kaza ni mauti magana ane 1 week ndofunga kushikia na 10 days. Andizi mambo mgani kumira kuzo. Napenda sakati 14 days actually. 14 days. Afonso 7. Uyu hapana kwachiremba kwaakaenda pane kuti mukaverenga tsamba yakanyoreva akanzi nemapurisa enda unoone chiremba iye akati kwachiremba handisi kuenda bandikuda 250 mukaverenga last paragraph. Makazoenda after this it means makazoenda kuchipatala after 7 days. After 7 days. After Marwa, kuzoenda after 7 days. That's Ibi makaenda kumbezo kwa first day ya maida. Asi. Tamu kwa 18. Asi. Makaenda kwa 18. Is a doctor. Utamuta leo mama kwa hapa. Oba kwa ya mokini. Dia muslim mpaka leo. Eko ndio ndio kwa kuji. Kile ndio ndio. This is for those that are hata ndio sasa kwa kama kusema wakati Azoti up to nasa dina ba it's not said another second thing say we don't know Bana ndio tanzana kada. Ndio ya waifanye wapenda wakaende naona zana mashakani kada. Mbona unaweza bende according to this salvation Simula anaomba hizi tabele ni watu wale. Akamuchukua kupetu. Abana jinsi hizi tabele ni watu. Amusia jinsi kana ndio raba zinenge. Kwa mtu mmoja atisema kitu kilichocheche. On top of that, ndio maana yeye amekuja nazo. Kutikisia ile kwa kama kwa tayari grade mbili mbili. Mtu 10 na 3.
Ndizvo. Ngirenga mutevera Musi wa 10. Ndio utakaoiga moja mambo. Around 3. Sana yangu iko kusema. Sababu. Akaza ndo 250. Anga ni pesa au Uchemo unoziya zvokutaura kana munhu arova aita zvese zvaita panouya medical report iyo ndiyo ichataura kuti kumberi uga nekumba dzichirwa whatever zvoda kuitwa zvichazvishomai. But issue ipana mari ndeyekuti one kuona hana kuenda kuexam on time hana kuenda kunoexam uchi on time. Then chechipiri imini hamuna kodzero baba yekuti muripise munhu aripota nyaya kumapurisa wosiya sauti Kulipisa ataura kuti makamuripisa $12. Saka $12 zenyanga iri hamuna kodzero yekubvisa faini. Unobhadharisa faini yei musambo saka imimi chamaifanira kuita kugaidha mukomana kuti shamwari zvaitika isusu traditional side hatina jurisdiction. Since nyaya yakumapurisa mapurisa ndiwo achitaura kunoti arova munhu anonobhadhara faini kuhurumende ndozvinoita and on top of that hana kutaura ini kechipiri anotaura nenyaya yecompensation uya futi imini wokupaisa bhuimini zvinhu zvese izvi zvoitwa pamba pasi peni kuti munhu anoda compensation muchirwere chachazikana muchii because iyi matika takaitaisa mari tagona extortion ndiyo mhosva inonzi extortion. Makacreate a situation yekuti mukwanise kutorera mukomana mumari chete because maybe handisiwa hangu unayo kana kuti uzoti unayo akubva mashaya chii matorero emari ndobva agadzirirwa nyaya yekuti mari pese apa imimi matoita mawitness kana maita mawitness it means kuti mama akombrisi kamunyaya ndikuti complainant ndeuyu respondent ndeuyu asi imimi mabva mapinda mukati menyaya because makasaina kana matosaina apa it means mama witness kana mama witness mirai 250 paikauya 250 makapana akaenda 250 250 makapana about 250 yamakapiwa na 250 yamakapiwa na makapana
makapa ali apa makapira asaba angabona nyeti asaba kusabhuba mapinda mukati ndikuti zviro zvese zviri kuita zvikuitwa kwamapeiko maita witness yechiro chirikuitwa chisiri pamutemo ndobva ndachuya pano iyi nyaya iri apa pamwe ndereinoshekuta makatora mari ine munhu zvisiri pamutemo uchishandisa nzira dzisina kujeka dzisina kunaka. Chechipiri, imimi masvika akoa police report nekuti imimi makazototeera vanhu vavo kumakona mateera kumakuwa mobva masvika ndimi maakutopfeka guwa racho kuita makona post rafushirwa musipo imini ndiri makusvika kuya kuita makona post imini parafushirwa guwa makamisipo kumakona wambauzisina ukatadza kuisa miti ini baba kwamabva uini wakareba ati sei musina kuisa uswa uini wakareba uswa hwenyu tine nyaya bambo uswa hwenyu noti mugupa yamakaita sei yamakaisa tine nyaya chii uswa wamanga muinao ndione nyaya yekuti uswa uyu makazotanga kuugura-gura maakuisa zvomuita ishu yako yakazotozoti kwembamo inyaya yekuti uri kugura-gura uswa uchiita zvisingatarisirwi pawakamira uri kuita zvisingatarisirwi kuti uite ati zvamavatoita zvokuti mamasara kumamudzikisa madhiramu emvura so zvakatonaka mapedza padhiramu mene matouyawo vakamozorora vamwe vachera guwa vachidini vachidya hamungati kumba ndiri kudzikisa mvura kuguwa ndiri kudzikisa guwa racho kuti ndiri kuda kumezha futi mataura mamudzikisa iwe nayo nazanoni nachumbi makasara kumba vanochenda makuwa mumudzikisa madhiramu emvura manya mapedza kudzora madhiramu emvura manya mamotora zvikombroti nawo kumakuwa uchakatiwa kusa udamburire uri munzira mukufamba nachomudza chii wakazoda kuya kudamburira paguwa chatainya kushamisa neuswa iwo unotomboti uzvigura kuti wombouyisa pasaidi kuti uzotore futi ndati uswa hwako ihwo ati wanga wainya kukoshei zvekuti wakatombousiyai pasaidi ombogura mugupa uya kuisa makona chii makona pegi ati waisa makona pegi wotouisa futi pakanaka kuti uzousurudzire futi kuenda nawo izvinezvi kuti uswawo pane zvawambawaudira wakawinika mukaukoshi kwauri ndo zvakatanga kupesenwa nechi newanhu kuti uswa uyu wagonywa ukoshei shamani nyaya idzi zvawakaita zvinoda kuti zvandakaita zvakadii zvakakanganisa pachiwanhu chedu hazvitarisirwi kuti zvinoitwa izvozvo ati ukaramba uchiagiwa wakabva chiwewo wakakanganisa pane zvinhu zvawakaita itsika kadzichona
Kana usina ukama nemunhu ari kufa, gara kure, enda kure, weukama waite sei? Paguwa apa munhu asiri padhuze, kuti kana ari mukadzi akanozotora tete unozoenda kuya wachizonokuta mukadzi wozopakajira kaya, kana uzozi murume wozoinga zvanoitwa kozoyambokandwa kuti iwe umire ipapapo, hama zoita sei munhu wako? Aiwa, kana uri kuisa mupeni yemvua uri kure kungo vane usati mvua kure kwauta wama utapenge yemvua urumbe uri paguwa chiro zvatikutaura kuti paguwa wanga usikafanirwa uri poba because hausiri hama yemukadzi be, hausi hama yemurume chawangonya wafanira kuhwanya kuti nhamba wani chii mvura ndiwo rudzisa madhuramu ndinokuita zvese pari kuchingo ndichii komadzisa kuya zvakanaka ndizvo saka chanetsa chii wanga uzomhanya kumakuwa kuteera kumakuwa ndisvika usatavi asi chazoshata bambo semunhu akaita zvakanaka asiri kuziva avo wasiri kuziva nechii chinhu chaifanira kutaurirana chopera pasina atobhadhara umwe because muri vanhu vamwechireka munharaunda imwechete saka iwo kana uchitiwe waitiwa zvoita wobva watomhanya uyu ndiye afirwa mukadzi wake ndiye apo wobva watoti ndinoda 250 kune iwewe kuti wafirwa saka kugarisana kuiti uri pasi akati avasowaitana neavo kuti nyaya yedu ipere 100%. Hatikuzoona kuti yataura nyaya. No, that's not right. My issue ndeyekuti iwe semugari semuwakidzani wemunhu andisi maita zvomaita makanganisira andika maifanira kutaurirana sevavakidzani inobva yamboperera papi ipapo pasina nyaya yekuzozi tipe 250 pakuzozi tipe 250 kwatiri tisu takazvitarisa yaextortion because chiri kuitika wapiwa 250 yacho ati wapiwa 250 yacho watadza kubuda nemedical report ati imimi musi wa10 makambamba rimutwani Muswa 13, 12, 18. Saka ukadaka mwana wamswali 14 it means kuti nyaya yangaita kumashure nana 10 saka payakazoripotwa 250 yanga yakadaro inini pandakazoripota ndatabhadhara 250 zuro wacho zuro wacho ndipo ndatabhadhara 250 panga kubhadhara panga kubata vanhu vangu kuti vanhu vaoneke kuti masosa vanodana kucreata evidence mako chinomhangara unomoya wene chawakadini chawakabata chandakabata ndichocho icho saka enda kubai nemari yawakaita extortion kwanditi dai ndakauya tichitaro na 250 airamba saka nyaya ndikondeuti atikabati nyaya imafoto saka nyaya kanaisati yapera kuti mapurisa makusona kuti mapurisa medical report kana yaita sei kana yabuda ndo kana iri kana yabuda ati tiri pamuzotangira nyaya iwewe kana kuti wakakwana gravity yekukwana kwako inosvika pari chinofanira kunge chichiitwa kwauri asi already watobuda musangitani wozwa
usingafani munhu abhadhara mari iwe kuzoti kesi ini before mapurisa yokuti inokwanisa kutoenda kukoti and yaenda kukoti anobhadharisa faini yekuti wakarohwa iwewe handiwe iwewe semunhu akangwara angasi kuda mari ndikafanira hama dzangu ngatitaurirani tava zvatopera zvamene asi pekuzoti apa ndida 250 it means wanga wakazvimirira wanga wakazvimirira iexplosion saka iwewe zvataku iwewe dzosera munhu mari yake 250 yavisi wadzosera munhu mari yake 250 iyi wochimirira kuti ripoti yako ichataurwa mapurisa nechasita chacho because nyaya iyi already kana tiri mapurisa kuti fundamental report ati zvishabudisa izvozvo zvinokosha zvinoti pa 250 paguru kuona yese here kana uchawedzerwa pamusoro ukabva mamedical bills ako nechii kana uchadzorera yese kana pasina chinoti zvichitese ungochipiwa mari saka dzorerai mari iyoyo makwana dzorerai mari anditaura dzorerai chii mari iyoyo makwana momirira outcome yenyaya yekupi nemedical chii because pasina medical report pamba ayo izvo kuti madhokta achakaseka yaresponsibility yako iwe kuti uende kushauri dhokta waenda but chandinoziva ine chekuti ukaenda kakonyepa ukaenda kudhokta akunyorere wotozwa kuti pana nomhanya kuti nyora zvakati nemitwendi yako nyora zvakati unoona nikadhokta because iwe nadhokta munosakuda basa because senge zvaitenda handisi tese dzane interest nayo zvinoda kuti tizoti wakapfutikwa pabefore dzakasara dziri raitingani dzakaparara ingani saka tese we are now interested parties asi pambori izvozvizvi chingodzoserai mari yemunhu 250 mangwana baindiro imi kana asina kudzosera mari mangwana dzakufaira extortion. Ndine chitemo mambo asatapedza munhu yakashinwa paguva rekuzorora mira ive musati yaura munhu yakashinwa paguva remudzimai wangu anofanira kundiripa inini nekuti kwana nezvaraungu ndakarepiswawo izvozvi ndakatobuda mari sezvarangu vanogara kugandai pandinonopira mashopani baba wakasara vari baba vemusha vanogara ku22 mile ndakaenda kunosuma samoni ndikadzoka kuno nhasi ndikafuma kunovatora ikoko ndikadzoka kuno imari dzefiwero dziri kudini dziri kubuda umbowo hwekuti munhu uyu ane kakuita kaanga achiita kasina kunaka huripo hafaniri kungoenda akadaro tobva pano tombonofembwa apapo tione kuti waida kudini kuti uswa nekukubwa waida kuti kana tonga waitwa chii kana waida kutwa sei kana zvichiita kana mufi paine zvakatoshata zvakaitwa anobva atobuda obva atotaura saka your wish inogradwa endai munozwa kuti nyaya yezvo makaita muchakachena here endai muchengetwe endai